Hello, my beautiful people, my lovies. How are you, my diaries? Say if I don't do this short video, ndichiti Merry Christmas. Mangwana ndikadonoka kumuka ndinonoka kuita Merry Christmas. Saka rigandigare nango kuita Merry Christmas. Handitika, I just want to say Merry Christmas to you all guys. I hope kuti takakwana mwari vari kutichengeta, mwari vari kukuchengetai, and inyasha kuti usvike nhasi, muzuva ranhasi uripo, hakuzi kugona kana kungwara kwako, inyasha. So I just want to express my joy, my happiness this evening, my gratitude. Ndichingoti ndida kukutendai guys, chiti Christmas inoi ive Christmas chene, ive Christmas yakakomborerwa kwamuri guys, muri kwamuri ko muidye zvakanaka murunyararo. Anditika please kana makuenda kuma sleep over, use condoms. Naika, use condoms. Drink responsibly. Anditika, drink responsibly. Kana makufama kunwa doro, musanwe doro muchidriver, musane doro muchizokanganwa zvinenge zvichiitika kuti chi, because ndipo panopinda satani ipapo. Panogona kutobuda vana vakawanda, panogona kubuda zvirwere, panogona kubuda anything. So just be very responsible. Ndozati mangwana kuchaparwa, vamwe vatotanga nhasi kutorimwa vasingaende kumabasa. Anyway, tichishanda pesa apa guys, tatimbokavhira magepi tashanda. Saka mangwana tinenge tazororawo tisingasaende kumabasa. Saka tinenge takungotiwo, tinenge takutiwo tinenge takutanga kufarawo mangwana tichimwa. Saka kune vatanga nhasi, please guys, most of the times it's very safe to drink when you are at home. Kana uri kumba kwako in the comfort of your own home, zviri very safe kunwa. Hakuna kashoma kuti wani kwenye chinokuwana uri pamba pako kashoma. But the moment unaenda kubuda kwenda ku club 24:31 pane zvakawanda zvinoitika. Iyoyo last minute yoyo ndati mupabatise ipapo. Last minute yoyo to everyone. It's not safe, it's just dangerous. Be very careful pamunobuda muchienda kwamunoenda musa 31:24. Kana uri mumba asana mboona mnanunza kaya akabewa nebanga mumba make akavata akata chimwadora mumba make kwakangoya vanhu vakamubaya nebanga akashoma kunzi angofurwa nepfuti ari mumba make angodai zvishoma. But kazhinji zvinhu zvakadaro zvinokuwana kana uri kumabhawa. Saka guys, as much as we are going to be happy tichitenda mwari nemakore, Christmas iyoyi zvakare ngatisakanganwe zvakare kuti pane zvakawanda zvinogona kuitika. Anditika tingoramba tichingove safe. Anditika, so andinangu kuya nemavanga akawanda mashoko guys. Ndandangoda kuti nditi Merry Christmas to you all guys. Mwari wakuchengetedzei, mubve manitumira zvamabika guys, mabika huku mutiko huku guys, mabika rice guys, tikudzidawo rice idzodzo tidye tese. Anditika tidye tese rice idzodzo vanazvowo mopowo vasina. Anditika Christmas is a time of giving guys. Christmas is a time of giving. Christmas ndo patinoshare, we share, we give those little things that we have. Not kuti panopiwa munhu anenge anazvo unenge usitorina, but kana uchiziva the importance of sharing or the importance of giving to other people, you take that small chaunacho mubva mashare. Anditika mangwana ativharire vaenzi poto guys, kana vauya tinoshare yoyo rice yatabika shoma yoyo. Mangwana ativige nyama pasi pembedha kana vaenzi vauya tinoshare iyoyo nyama iyoyo shoma inenge iripo. It's a day of sharing. Anditika yes, kune zvakare vari kuda kublessa vamwe. Anditika through the platform atina watu kuvharira panze. I think you have seen zvadandichiita. I was just setting an example zvangu. Ndanichingo anti kunonzi chi guys, lead by example. We led by example. Anditika vanoda kublessa vamwe. You have ndafara story. Kune vakawanda papost yandaisa yaya, kune vakawanda vamwe natoposta ma testimonies because anga ne mazita vanhu vanenge va bless havasi kuda kuti masita vabude for their own personal reasons. But vakawanda papost yandanyora yaya, vanhu vakawanda vanga chikumbira cheko zvinhu zvizvi, munhu zvanga achifila kuti this is valuable anga achienda kuinbox. Vamwe vapiwa mari dzokubhadhira ma-school fees, vamwe vatumirwa mari dzokutenga ma-stationary, vamwe vatumirwa mari dzokutenga chikafu chevana chamangwana. Vanga vasitorina pekutangira. Vanhu vakawanda vawanawo ma-blessers avo. Kana usina kuwana blesser, Antika, don't give up, because I was just being fair guys. Nandisingatarisi kuti ndiani kana kuti ndiani ndosananchita pa platform.
kune vanhu vakawanda vasinganzwisisi a simple instruction. Ndichinyatsonyora pamusoro kuti guys kandai pano vanhu vanga vachiya kuinbox yangu kana zvayakaita kaWhatsApp ka munosekerera guys. Saka kuWhatsApp sorry yenyu guys handisi kuresponda because ndangotaura zviri easy kuti munhu wese kanda pano paFacebook pano zvino tikaita zvekuseri ka ndinenge ndakuita zvichizivana because kuseri kune vanhu ndototaura navo every day anditoti makuseni ngaga mamuka saisi smell maswera saisi smell manheru. Saka ndikangoita zvekuseri ka ndotanga kupa ivavo ndo vanhu vandichangogara ndichingopa ivavo because ndinchiti vanhu vanotoziva kuti smell vanomutwa makuseni. Saka I didn't want that, ndandisingade that favor iyoyo. Ndosaka ndangoti paplatform first come first serve ingo atanga because ndikaita zvekuserika ndine vanhu vanotogara vari kuinbox yangu zvokutodaro vanotogara vachichema zvokutodaro zvokuti it was just easy for me to go and pick them kuseri. Ndo vamwe ndakavabatsira kuseri kune vakawanda vandowirirana navo vakaita zvakanaka chaizvo dhisi vasingafungiri. Ndakangokuonawo Christmas now I just want to bless you vakawanda hazvinambotwa kuFacebook takasvita kuseri but izvi ndazvita apa kuti tinongewo vamwe vaya vasingabouyi kuseri vasinawo access because it was just for everyone. Zvanga zviri zvekuti favor kana kuti simeli kana kuti chindovaziva aiwa zvanga zviri zvekungoti tinoda kuita zvinhu zviri fair. Andika angotanga atanga anditi kana usina kuwana anditika usaore moyo chifarira vawanawo. Pane vamwe vakomedza ndakuona kuti vange vanhu vakudhimanda guys no ngatiregei kudaro. Andika let's show appreciation. Andika pane zvishoma izvo zvaitigwa umwe munhu aita lakira kanongwa paupenyu hatimbofanani. Farirawo vamwe mangwana ndiwe pabanchipedza atizivi kuti ndogona kuita munhu anenge atochallenge vanototi ndawowa zvamataura ndokumbirawo kuti ukandawo ka 2000 kangu vanhu vapiwe. Animaona kana ndokumbirawo kuti vanhu vakandi chakanda kutokanda wakuita like wakutonhongawo ipapo. Animaona saka ngatifarirei vanenge vangonongwa hapana mboshandiswa kana favor kana chi paitwa zvinhu zviri straight ndachingokanda magetsi yao ndakangoti kandai andisi ndakati ndaisa zvemagetsi zvazvo ndakangozi inini what I just did I provided money anditenge magetsi andisi kuSA I just provided money ndakangoti magetsi sai ndobva ndangotumira pamini ndo vakaita vaita magemese nemukadzi wavo ndini pamini mari iyo tengai magetsi ndikavatumira futi imwe pamini mari iyo tengai magetsi. Ma-airtime aya aitwa nemunin'a wangu ndiyo ndangotenga ma-airtime atenga ma-airtime akauya nema-airtime tikangokanda ma-airtime handisiri nini tiri kuzviita. Animaona saka zvanga zvisina favor kana kuti chii ndo vanga vachitokanda futi nepamapeji ini changu ndaichingoprovidha mari vachitenga vachikanda pamapeji sema-admins. Animaona saka ngatifarirei vawana mangwana muchawanawo handitika muchawanawo ende pane one watafarira tawana tine one wescholarship pandataura nyaya yekuti ane vana 2 vanoenda kuchikoro ngauye pauya vanhu vakawanda vauya but tangoitawo futi first come first serve. Saka pauya pinda message akawanda tangoita sema minutes munhu atanga kunyora message yake atanga kunyora message andinoti inoshoma minutes kuti mwanyora na quarter past mwanyora na munhu atanga kunyora message ndiye munhu atanga ngopika.